Chokwadi muri yeZimbabwe rekandiva ndareva ndiri mukati mekureva nekutsudzura nekupfapfedza ndichiti dzandakapakata nedzandakabatadza ndinadzo muri yeZimbabwe. Ndakataura nyaya yekunyanga yandakareva ndiri mukati mekureva kuti izvo kune murume asina kufamba zvakanaka mukati memhuri yavo. Pane mwana akanga afa, veukama vakagara pasi akati ngatifambe pamusoro pezvakaitika izvi. Ndokufamba ndokupinda mukati menzvimbo yavakaenda kunobatsirwa. Vaenda kunobatsirwa kudaro veukama vakapinda mubatsiri, vapinda kudaro pane one akangosumuka badzi ari mukati mekuudzwa kuti izvo haukwanisire kuudza dzako kuti chii chakakonzeresa kuti paitike rofu. Iye akabva asumuka zvika ndizvo kuti uya kwendaita pano kureva kuti handizvizivi. Saka wai muchida kuramba muchindibvunza isi tauya pana kuzobvunza imimi. Ndokutaka kuda kutorwisana nagodobori. Ndingangoti godobori akatobata zvikuratidza kuti akatorohwa nemunhu uyu. Godobori akashedzera kuti aiwa ini ndakuita zvandiroita. Munhu iye achibva aramwa ndokubva abva akasiya vamwe vari matare vachibatsirika. Asi zvakaitika ndezvekuti vakasara pamba ndo vakabatsirwa. Asi godobori munomo uyu paakaenda kumba kwake haana kukwanisa kupinda papake. Chikonzero kungopinda chete muyadhi aipfapfaidzwa, akapinda chete munhu hairohwa mucheka, akangopinda muyadhi orohwa mucheka, akapinda muyadhi orohwa mucheka kusvika akugara panze. Asi pazuva ranhasi ndadzoka neupdate yekuti murume uyayu akazomanikidza veukama kuti ngatidzokerei kuuya kwandakaita noizimbabwe. Akadzoka mhuri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita ari munzvimbo yechitungwiza. Iripo nyaya update kuti chii chakazoitika uye chakazokonzeresa kuti adzokere munzvimbo iyi chii. Veukama vakatenderana naye vakabvuma here kuti vadzokere kumubatsiri. Pane munhu wane atobuda pakati zvokutoti vakomanaka iye hama yedu kunyange yakanetsa hayo but ngatiite kuti munhu aite sei aende kunobatsirwa. Pane one azoenda naye. Asi ndataura nevamwe zvakare vari kushevedzera kuti aiwa kuenda kwaita ikoko ndo zvataida pazvese. Asi kune vakawanda vanga vachiti anofanira kumbopindawo bhizi. Chikonzero akapinza bhizi kutosvika munhu vakutomuti ndakakonzeresa kufa kwemunhu wai anga achiramba. Nyaya yemucheka ine update namba wakabata ipapo. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa muri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura iyi inyaya yekwamutoko yandakataura kuti kune mugomo makaonekwa bako rangani zvine zvipfeko zvevakadzi mukati. Vanhu vakaenda kanotora zvipfeko izvi. Nhasi ndine nyaya yacho chikonzero mwanakomana ane makore anogona kuita 18 years ndiye anga achiita zvinhu izvi. Ende iye akabvuma ari mudare raheadman nezuro ari mukati mekutongwa. Asi nyaya haina kupedza kutongwa chikonzero. Mwanakomana akasvika pakutaura mumwe mudhara abve zera akura ari muvillage mekuti baba ava ndo vakandipa mushonga unova ndo vaita kuti nditore zvipfeko zvevanhu izvi. Baba vakataurawo kuti ndivo vakapa mushonga mukomana uyu. Vane ukama here? Havana ukama. Ende baba vari kuramba kuti handizvizivi. Ndini nyaya zvakare yesabhuku akatora mukadzi wemunhu ari muzukuru wake. Amutora kudaro mukadzi uyu ndewe murume anosenza kune imwe maini. Kusvikira hama dzashevedza mameseji akaonekwa mufoni. Sabhuku vakuda kusendera mukadzi uyu waanodanana naye mameseji ndokurasika ndokubva akanda kuna vatezvara baba vemurume wemukadzi uyu. Ndokwakaenda meseji kusvika sabhuku vaenda vega vakati ndauya pano baba. Kuuya kwandaita pana painini yange iri nyaya yekuti meseji pane kwendanga nchida kuisenda but sori yerasika yauya kwamuri. Svikanzi ngatigare pasi tarise ndokuriko kuti vaidanana. Baba vachibva ashedza mwanakomana wavo achibva auya mwanakomana hana zvakawanda sagweja akangosvika nekutora mukadzi wake ndokumuendesa kumba kwasabhuku. Zvakaitika zvacho pakupiwa kwaikadzi mwana wasabhuku ndo pane nyaya yese. Ndo pane nyaya yese. Ndo pane dura rese. Ikota tu weekend china chinotapira kuti tapita baba Isabel todaka kuti nyizo gejo nokuda kwekuti nthawe zadiyana chipinga chodhadhama right 6 minutes past 10 vanenge vachida kuzokubatai mapedza chirongo wachida nhamba dzavabatsiri kana kupaika nhamba dzenyu dzinoti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536. panhamba iyi muri yeZimbabwe musaibhipa ndati ndiye kufona. Kana mafona make sure kuti kana mune zvamuri kukumbira makabata bhopo ndirebepa musati mafona. Kana ndashevedzera nhamba mobva manyora pasi nokuti foni ndiye vanhu vakawanda. Uyezve kana mabvunza zvamuri kubvunza kana zvinhu zvinoda kunyorwa musanyora pafoni yatiri kushandisa zvinouraya nzeve. Garai matora bhopo ndirebepa tikuenda
kuenderera mberi nebasa. Tinotenda ndo namba zamunobata baba Isabel Boshongola Washington Marimira ndo zauti munenge mune nyaya uye baba Isabel ndo wanofanirwa kakufambira nyaya dzamunenge mavaudza kubudikidza kane nhamba dzevakuru venharaunda vanenge vachigara kakunzvimbo kwamuri ikoko kuitira kuti vabate chokwadi chokuti nyaya iyi yakaitika here ndo zvinoitwa nababa Isabel izvozvo. Ini zvangu ushamwari unofanirwa kakupera zvakafanana hanzi nekuti Moses Jongoni kuruwa inidyo right ikatanga kudanana na ex wenyu right shamwari yenyu pedyo yotanga kudanana na ex wenyu unoita sei? No shamwari vanhu vacho vese vari vaviri hapana akati kwanei. Shamwari yangu na ex wangu vose havana kuti kwanei, vese havana hunhu. Nokuti nditi ndi ex wangu dzimwe dzenguva atoita ex wangu nenyaya yekuti friend yangu yanga ichienda nekuseri pamwe ndiyo yakonzeresa kuve ex zvinoreva kuti tasiyana, asi kusiyana kwedu kune zvakakonzeresa kuseri zvatisingaseri. Kana inini ex wangu akudana nefriend wangu kureva kuti dzimwe dzenguva vaitofambidzana tichitamba tese tichiri kufambidzana newangu, asi ane zvaakaita zvaakafurira wangu inini kureva kuti munhu wacho mukadzi wandaidanana naye ifambi. Shamwari yangu hana kukwana ende hasi bhururu akakwana ndi bhururu rokuti kana kanzi uraya munhu anouraya. Saka munoita sei? Havasi vanhu kwavo muupenyu hwako vanhu yose ndosvike padhuze navo dzamhandu. Ndiri kuona mamessages ari kushedzera kuti pane shamwari yangu yakafambidzana na ex wangu akawanda mamessages panapa. Hebert Shero nyabadza kobla wayo akachibata chimuti. Kutaura nyaya mukoma KB vakadzi vane kumwe kutamba kwavanoita kokuti izvo ndikadanana neshamwari yako ndinoziva kuti ndichamurwadzisa seri ndinodanana neshamwari yangu. Uri kusekwa ndiwe uri kutambisa, uri kusanganiswa nemabhururu. Nokuti kana usingada hazviitike kuda kwako ndokwakonzeresa kuti unzi neshamwari dzese ndiyari kudanana nadzo. Unodarika sei pawambofamba kunze akabva muna Kanyemba muna Bhosho nzvimbo yaunozivikanwa. Uri chiseko chenyika, hauzi kusvotesa, uri kuzvisekesa nenyika. 0713938538 pari zvino Zimbabwe regai kandipe mukana kuna papa Isabel Boshongora Washington Marimira kuti adziboshongore mushure mekunzwa mashoko anotevera. Mukati mekupfapfaidza ndichazokuudzai mhuri yeZimbabwe chandinacho chemuvaprofita vaifamba vachibira vanhu mari. Maprofita vaifamba vachibira vanhu ndokuzoenderwa kune vamwe kutaura kuno kwandiri kuti maprofita maviri akadonha. Kudona kufa munhu akaenda kunoti ndakabirwa nemaprofita kwaakaenda kwacho akanzizo ndoda kutanga kukudonodzera vaviri, then pane one anova ndiye munhu achasara kuti azokwanisa kutaura kuti chii chakaitika. Ndiye wacho pari zvinozvi amirira kunzi asvike ende akatobatwa akafonerwa ari kuti ndiri kuuya zvechokwadi. Ndizokuudzai munhu uyu angabirwa mari yakawanda sei kuti azotsvaga vabatsiri. Mukadzi akaenda kune maprofita achitaura kuti izvo mari ine murume wangu tiri kusevenza mune zvakanaka, asi murume wangu ane chimeso ane madhiri anoona kana kuti anoita chifambi chaanoita. Ndiri kuona kuti mari hakuna kwainoenda, inoshaya basa. Ndiri kukumbira kuti mugondinamatirawo mari iyi, kana matinamatira mari iyi igochengetika mune zvakanaka. Ndokusiwa iri kumukuru wekereke kana kuti muprofita ndobva yanyangadiswa zvakanzi naunoti kumurume wako mari yakarasika. Yes. Yapakaipa aisiyo yoga yakarova. Kune mari dzakaita sei dzakawanda dzakarova, asi dzakawanda vapera kufa. Izvo zvikuno vanhu vaviri vakafa. Ndichakupai kuti nyaya yakamira sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndakandiri mukati mekureba nyaya yekuti ndandoda kutanga naye pazuva ranhasi muri yeZimbabwe inyaya yepanyanga. Ndakataura muri yeZimbabwe kuti izvo family yakaenda mushure mekuitika rufu mukati memba muri mukati menzvimbo yekunyanga. Vaenda kudaro muri yeZimbabwe ndokuenda kunoshandirwa kune imwe nzvimbo iri mukati meguta reHarare. Vaenda kunoshandirwa kudaro vakaudzwa kuti izvo muri pano zvamuri pano kudaro garai pasi apa muone kuti zvakamira sei, tigotsvaga kuti chii chakakonzeresa sekuuya kwenyu kwamaitana kuti tisu pana patine masiwo emweya, masiwo anoona pamusinga. Pane murume akabvunzwa ari mufamily kuti nhai baba ndikakutarisei kana kutaura nemi ndikakuti udzai vamwe vese kuti chii chakaitika hamuna zvamunotaura here. Munhu ndokubva tsamwari mukati mekusunga chiredzera kuti ndinogona kukurwisai. Chikonzero akatobata hembe dzomubatsira achitizvo pana patauya tisingazivi kuti chii chakaitika chakonzera rufu kana chinokonzera nhamo namatambudziko mukati meguta redu. Nhasi ndosvika pana pamobva mabvunzani dai ndenge ndiri mukati mekuziva dai tavingei pano ndokuda kurwisa mubatsiri. Ndokubva bomo mukati kuramwa achibvaruwa pasi akasiya vamwe varipo. Zvikanzira mubatsiri handiko
akwanisi kureva kuti ndiye, but zvandoda kuita panapa ndezvokuti wacho ari kukonzeresa, ndichaisa mhiko, ndichasara nemipana pandikuita zvese. Hakuna munhu ari kunopinda mumba make kana ari iye anenge akazviita chikonzero anofanira kurwiswa nezvinhu zvake zvitadzi kumuona. Daniel Roshi wedi benefo wakachiwemba kimini kiasha ra fofofo. Hey, wamukaseko ngoni dzashe mabhungu hari papumula papabula vayavo kwanzi chimutakashibata pamocheni nacha dhokota lachiyera kwanzi hatisi kuchisiya matiri kushanda takachiti dzi izvo zvitiri kumhanya nacho. Munoziva kuti anonzi chiyera pakula siye muri mukoma kepi ndichiyera but murume anoemploya vana chiyera chete anoyera mhofu chete ndo vanoshanda navo. Saka iye bhosi akutonzi chiyera mukoma kepi murume uyu paakaramwa achibva aenda vamwe vakasara vachishandirwa ndokubva aenda kumba ndopakati kusvika pamba pese pangogara ingopiwa mucheka nokuruwa mbama nemunhu wasingaone kusvikira nhasi uno azoenda kuhama dzake dzikati ndiri kukumbira vedu wei tidzokere chikonzero handisina rugare pese pandiri ndikuita sei ndiri kupfapfadzwa nekurohwa ndoregere kusvika pamba pangu zvikanzi zvakaita ndiunozvisa zvikanzi ndiri kukumbira mundiperekedze tidzokere kwe kwamakanobatsirwa kwega. Vamwe vakaramba but pakazobuda munhu 1 akamuperekedza. Asi mhuri yeZimbabwe inzwai dambudziko rapa murume iko zvinozvi zvakuitika pari nezvokuti izvo iko nozvo anobuda mututu usingaperi uyezve ari kutaura iye achiti iye ari kunzwa munzeve dzake muchitaura vanhu, ari kunzwa munzeve dzake zvaakanzwa zuva rakanga riri vanhu parufu vari mukati mekuchema vanhu vakawanda vachitaura izvo ndo zvaari kunzwa munzeve dzake kuti vanhu vari kutochema ari kutoti ndiri kutoona sekunonzi nditori panhamo iye yakashayika mwana iyayi ndo pandiri kunzwa kuti ende vanhu vari kuchema nemashoko aitaura ipapo ndo zvandiri kunzwa panguva ino. Uyezve mwana uyu ari kutouya munzeve dzangu achiti nhai baba makandiurayirei. Hey, apa achibuda mututu uyu uri kukonzerwa nei? Ipapo ndo pasingaziti zvikonzerwa nei, asi iye ari kutofunga kuti zvandiri kunzwa munzeve mangu ndo zviri kukonzeresa. Uye zvindagara ndichita sei ndichirohwa ende mambama aya anenge achirohwa munzeve. Munoziva kuti mbama dzinorohwa paya dzinongorohwa ipo pamatama nepakusanganisa kune inonzi ganya muto iyayi inosanganisa pane yakataurwa nevanonzi mai mhofu chagwirizana ndofuka ndo yari kuita sei mwana anga afa uyu mwana wani ari kutaura munzeve dzababa mwana wemukoma wake uyu muning'ina right aiwa mwana wemukoma iye muning'ina. Saka ndiye akashayika but pakufa apa pane mashoko aitaurwa kunzi ivo vane chinenge chokuita ende pavakaenda kunotsvagidza nyaya iyi ndo vakada kurwisa vanhu mushure mekubvunzwa nomubatsiri kunzi hamukwanisiri kudza vamwe kuti tisati enda kumberi chakakonzesa kuti mwana waye afe achibva ada kurwisa mubatsiri achiti dai ndanga ndichiziva dai ndaudza vamwe tichiri kumba tisina kuya kuno zvatauya kuno kumakuti kureva kuti muri kuita sei muri kundinanga. Saka izvozvi zvakakumbira veukama kuti vadzokere kumubatsiri vakwanisa here kuwana mubatsiri wacho right. Kumubatsiri vasvika vatoripo vasvika nhasi asi havasati vabatsirwa. Tamirira kuti nzwa kuti ari kuita sei achabatsirwa sei uyezve kana abatsirwa paachadzokera kumba achanomira here asingarohwi mambama angaita sei anga achirohwaya nekuti mucheka ndo yakonzeresa. ya pakaipa 0713938538 0713938538 icho chekunyanga icho kutaura chokwadi chingapedze ukama ho zvinonzi mutadzi ngaregererwe but baba avo dai hanzi vambovasiya vakadaro varwadziwe sezvakaitwa kavamwe pakafa kamwana ndimutsiroka paka ndapindira pamutoko muri yeZimbabwe nyaya kwamutoko yandapinda pano ndiye kuti ndakataura nyaya yemugomo yekuti pane munhu pane kana kuti bako kana kuti nzvimbo yakaonekwa ine zvipfeko zvevakadzi vemuvhileji zvakawanda zvatovenge nenguva vamwe vari mukati mekududzira kuti ichi ndechangu ichi ndechemuzukuru wangu kana kuti ndechemuroora ichi ndechaamai. Zvazoitika ndezvekuti kunzvimbo iyi mwanakomana akazobatwa ine zvinhu izvi ane kunzvimbo kwaaisevenza paakabatwa inazvo akabvanzi kuno kuibva zvako ndokubva abva ikoko ndokubva aendeswa kumba kwako but kuri kwamutoko ndokuenda kunogara pamba pavo apa mukoma wangu anogara naamai vake asi panzvimbo iyi pane mukoma wake ane mudzimai zvakare. Mukoma wake mukadzi wake ndokutaka kuita sei kushaya zvakare zvipfeko. Mukoma wake ndokuti kumunin'ina baba munini panapa tingawirirani wai pamakauya panapa imimi mudzimai wangu achaone zvipfeko zvake right. Ndokunetsana naye ndokumubvundutsira zvekutomuratidza kuti uri kuona shavhi yatakabata iyi ndogona kubhemba nayo kusvika ataura kuti mukoma rega ndikudze zvinhu ndinazvo. Ndobva abuditsa mai guru akanga akavabire mapensi anokwana kuita 3 uku kwaakabva kwakaonekwa ine 52 mapensi. Saka pakaonekwa mapenzi aya pakatozoonekwa kuti manext door zvakare anga atorerwa mamwe mapenzi ikanzi nyaya ngaisimudzwe ngaiende kwaheadman nokuda kwezviri kuti mukomana uyu
ndobva yaenda kwa headman. Nezuro payakaenda kwa headman yiri mukati mekutongwa yakatonzi izvo kana vasati vabvumirana pane zviri kuitika, nekuti chakakonesa nyaya yekuti ipere nezuro inyaya yekuti mukomana uyu akasvika pakutaura uye oga kuti izvo ichokwadi mapenzi aya ndinomatora asi handimatori nemushonga, ndinotokinura, ndinenge ndaba ki ndobva ndakinura. Asi varidzi vedzimba vakasvika pakutaura kuti aiwa zvaari kutaura ndezvekuti dzimwe dzenguva patinoenda kumunda tinoenda nemakizi edu. Ndizvozvo anomawana kupi? Asi ari kuti handibe nei nemushonga. Asvika pakutaura kuti ichokwadi mapenzi aya ndinomatora asi zvandinomatora ndiwa ndinota mukadzi ndinokwanisa kuriwoisa pasi inini ndozotanga kuriita semudzimai. Ari mukati mekutaura achibva azosvika pakutaura kuti inini kuti ndiite zvinhu izvi mushonga uyu ndakaupiwa nababa. Baba vakataura nezuro ndibaba vari muvillage kwaMutoko, right? ndokutaka kupikisana kusvikira dare rati kana tisataurirana zvinonetsa kuti titi tatonga nyaya ikapera. Vanhu pavakabva pamukoma wangu ndatobva zvakare kugamuchira mashoko izvezvi ekuti pakapedza apa hama dzababa ava dzakazokwanisa kuti kuna baba vane mukomana wangatifambei vachibva kufamba nezuro vaenda kuno umwe muprofita nezuro ndokwakasvika kuchitaura mashoko ekunzi izvo baba imi musapedzere vanhu imimi mushonga umunawo nemiwo motopedza madzimai mudzimba. Saka nyaya iri kufungidzirwa kunzi mazuva anga ataurwa kuendeswa kwaShe anogona achitogona kufupiswa kudzoka nekuti zvanga zvakamisa dare zvabva zvabuda pachena. Veukama vatoudzwa kuti baba ava ichokwadi kuti mushonga uyu vanawo zvavanga vachiramba kuti mukomana uyu vakamupa manyepo mushonga uyu vainawo. Right, mushonga kana baba ava vakapaka mukomana vaida kuti zviite sei? Handizivi kuti mukomana paakakumbira mushonga akakumbira achida kuti vanoitanise nokuti mushonga unonzi iwo ndikaratanga ndarara pamadota ndo panoita kuti zvandiri kuda zviite. Kana ini ndatora mapenzi evakadzi ndikamaita madzimai zvandoda ini ndo pazvinobva zvaita. Saka mukomana uyu anofanira kutaura kuti iye paakapiwa mapenzi aya achimashandisa zvaida kuti kana kuti zvaiita pano zvanoda asi ndazvitaura. Baba ava vari kunzi vakapa mukomana uyu mushonga in'anga here? Wanzi izvo munhu anongozvigarirawo zvake anongoziva makwenzi asi godobori. Ya pakaipa. Saka zvipfeko zvakawanikwa zviri mubako izvi zviri kupi kutaura kuno? Zvakachengetwa izvi ende mukomana uyu anoti iye ane zvimwe zvekuti vabereki vakamubvunza kuti nesiwo panapa iwo mazuva wakabva panapa takashayiwa mapenzi edu. Mukomana uyu akabva ati ichokwadi mapenzi ndakamatora but pandakamatora inini ndakamasiya ari mumba medu. Pamba pawo iye anogara iye naamai vake. Amai vake vachibva vabvunzwa kuti mukomana uyu ari kuti mapenzi evanhu vakamatora but akamasiya ari mumba but pamba penyu pane dzimba mbiri bedroom nekitchen. Amai vanorara mukitchen, mwana anoshandisa bedroom but pavakasara mai ava vaishandisa imba dzese. Zvakaita kuti vabvunzwe kunzi mukomana ari kuti akasiya mapenzi ari mudzimba imi ndimi makasara mune dzimba ari kupi. Amai vakati handimasiyi. Zvakaita kuti vafungidza kuti mamwe mai vakatorawo hembe vakutodzishandisa. Zvakaoma. So regai katizonzwa kuti nyaya iyi inofamba sei kwaMutoko. Mucheka watora mureza paZimbabwe ndinonzi Bishop Zebediah Chipindirwe kunoku kuchiyadzwa. Kuri seko kuchiyadzwa nhasi hanzi mucheka from Muzondo. Pisa igweru vari kutodya mishonga yavo. Vachidya mushonga. Vakuru vekana kuti even chero vechidiki kana une zvinhu zvako unongozviita wega ndobva ona achidya zvikanzizo komudhara ndipewo zvamuri kudya ndobva atosvika zvoita uri kudya izvo zvikaoneka ikapu kana kuti zviri kutsengwa ndobva tanga kutotsengawo kwai vatopedza baba zvikanzi mudhara zvimbori zvechiko zvikanzi mushonga wemabhebhi. Akanzi mushonga wemabhebhi. Right? Ipapo ndo mapiro akaita chine mushonga iwo hauna zvimwe zvinhu ndopazvakatangira. So mabhebhi acho manje haachisiri mabhebhi ayekuti anokombisa murodhi achidiwa stereki. Aiwa anodhila nemapenzi anenge achitora zvipfeko zvemukati zvemadzimai achizvishandisa. Ende baba vari kunzi vazobvunzwa kunzi kopaipa nyaya yanga ichibvunzwa muchiramba ono zvikanzi ndaitya kurwa nevana vangu. Vari kuiziva nyaya iyi? Ndiye chikurwa nevana vangu zvinhu zvinonyadzisa. Saka baba ava zvinoreva kuti vari kutorawo kazvipfeko zvemadzimai zvemukati. Handiti ndo mushonga wacho. Zimbabwe muri kunzwa nyaya paikatangira. Zviri kunzi mukomana uyu wekwaMutoko akaona baba ava vachidya mushonga achibva kumbira mushonga. Mushure mekudya mushonga achibva azobvunza kuti ndewei zvikanzi ndewe mabhebhi. Ndo pakatangira nyaya yacho yese. Baba Isabel nthawe ziri kudyanya tsudzurani TV.
nyaya ndakupinda iko zvino mukoma KB inyaya ndiri kutaura yekuti mane maprofita angari mukati mekudyira vanhu mari kana ndisingakanganisi mukoma KB nhasi pazuva ranhasi mamuka munzvimbo yembare munova ndo makaitwa izvozvo kuti zvokuni maprofita akafa muine maprofita anosvika 7 ari panzvimbo ipapa asi maprofita aya ari kunzi iwo ane uchenjeri hwekunyepera vanhu kuprofita nokuita zvinsirizo vachidya mari nenyaya yekuti kwakafa vanhu vaviri ava maprofita aenda panzvimbo iyi zvakare vari mukati mekunotaura kuti izvo nesiwo taifamba tichibatsira vanhu hatizivi kana taikanganisa dzimwe dzenguva vanhu vanosho vanogona kuuya pano zvaitika kumbare right mbare national maprofita vane sowe here maprofita vanhu ava vanoita zvokufamba vachibatsira vanhu right vachiita zvokubatsira vanhu nhamba yakawanda iri kutotaura kuti nzvimbo inoshandira vanhu ava haivazivi asi zvaitika kubudikidza kune maprofita vakaenderwa nemukadzi mumwe ane mukadzi wake vaita zvokusona vari mukati mekusona murume nemukadzi vari mukati mekusona kudaro gamba hongu taita mari zvedu asi mari ingadai yakadarika apa asi nenyaya yekuti mafambiro anoita murume wangu hana kunaka anoita gumbomba kunze ane meso anoita chekupombwe anounganidza vakadzi ndauya nemari yekuti mugondibatsira kana mandibatsira igogara muri mumba mune zvakanaka zvikanzi nemuprofita haifaniri kuti iende ikoko inofanira kumbosara kunoku igonamatirwa asi yagara ikoko mari yakada kuzonetsa kubuda murume asingazivi ari kuti mukadzi akachengeta mari payakanetsa kusvika muprofita tora mashoko ekuti udza murume wako kuti mari yakarasika mueneke chine mari yakarasika ndinenge chikutsvagirai mari inyo murume achibvarwa tobo ndobva totiza vachiuza muprofita achibvarwa nemari achibvatiza mukadzi vakatozofamba vese vari mukati mekutsvaka kuti toita sei kuti mari yedu idzoke ndopa vakazosvikira pano sokostina wandiri kutaura kuti iye vari kuti ndoda kuti mari yangu idzoke ndo pakaita nyaya yekunzi ndinotumira vakomana kuti vanotora mari kuvanhu ava kutaura kuti kuti pane maprofita maviri akwanisa kufa kusanganisa nemumwe wacho angayambuka aenda mukati menzvimbo wacho umwe wacho akatofa ari kumozambique ari pasowe ndo pakafira asi ndo pakaungana umwe maprofita anosvika 7 aendepo pachiti ndo patakaenda aya maprofita aya haana chati chataurwa bate vari kutya nekutiwo vane vanhu vakadyirawo mari chakanyanya chemumbare icho beyond deep down beyond deep down deep down iwe muprofita akatiza kane mari ari pakati here pamaprofita maviri vafa ndio pakati ari pakati pamaprofita maviri kuri kutonza anofanira ari pakati pemaprofita matatu right mari yawanikwa here yakatizwa nayo nemuprofita iyi vatitoshevedzera kuti pane ari kutaura manje kuti tiri kumbira kuti tiwe nemari vada kuti nemari but vasati vasvika mati imari yakatizwa nayo 3500 US yemhuri nda zvokusona mushonga wemabhebhi kikikiki ndinonzi forget Jacob Sokostina ku Mazowe concession kuri seko ku concession KB na Boshongora chemumbare ma1 ndinonzi maikabaya njiri ndiri kunoko ku Gazebo saka maprofita aya vanga vari vatatu baba naamai vekubirwa mari pavakaenda kumubatsiri vakanzi kudini nemubatsiri chamuri kutaura chamuri kuda mimi imari yenyu ndotira mari yedu chete zvikanzi pane varume vaviri nemukadzi ende manumbers vatori nawo ende ivo vakatorerwa manhamba ivo vakatora manhamba nekuti vanhu vaishanda vese mukati mekunamata saka ikunozve patakakudona vanhu nezvakubuda zviri kubuda ikoko ndo takakutofona vega kuti zvakuitika zvika mari yenyu iri kuita sei iri kuya but vasati vasvika but shoko rakafamba handizivi network yemaprofita magroups aya kuti yakamira sei why mamwe maprofita aya akutomhanya kuenda kwachiti tine mabatiro atinoita zvati asi zvavasvika vachiudzwa manje pavasvika maprofita zvikandizwa imimi zvandisingade nini vanhu vanotiza nezvinhu zvevanhu kana imimi mauya 7 imimi muchiziva kuti hamuna kutiza nemari dzevanhu no problem asi kana makatiza nevanhu nemari dzevanhu kana munhu wachauya kunoku ini handikusiyei pakaipa ndinonzi nobeti mudzingwa kumvuma KB ndimhuresitoka bozho tinotenda mvuma chakabata chimuti kuti ngazvirambe zvakadaro transmedia rambaika muchiwedzera masaisai abate nyika yese papapati ndakanzwa munhu achidudzira achibvunza update yamunyaradzi yekugogwe inzwi yekuti ari kupi gwanda chakabatwa chimuti ndakachibata kwanza achina mhepo achina noise chiri kunyatsopinda achitokumbira rwadisho gwanda tiri kubwera kumweko right update yemunyaradzi kune avo vasina kuinzwa yakamira sei ichokwadi muri yezimbabwe nyaya yemukomana wamunoziva anonzi munyaradzi aita basa rekukorokoza ari mukati menzvimbo yekujombe asi akazowanikwa akapondwa akashayikwa ndokuzowanika ari mune imwe nzvimbo yemugodhi wanga une mvura asi kuti vazoziva kuti mukomana
kana ari mvuramo yakawanikwa heti yake iri kunze kwemugodhi uyu kusvika azotorwa ndobva aendeswa kumoshari veukama chivada kupiwa mukomana uyu kuti anodzorerwa kupi anoenda kunovigwa. Veukama vari murodhi vatora mutumbi kuti vari murodhi kuti vachienda nemutumbi, asi vanhu vakanga vari mumota imomo kusanganisira driver. Mutumbi wakanga uchibuda izwi rekuti handikwanisi kuti muende nene kunondiviga kana ndisina mapatsa akakwana, kusanganisira bvudzi rekugotsi, kusanganisira ziso nedzimwe mapatsa anga asipo ipapo. Zvikanzi kana ndisina mapatsa angu iwawo musaenda neni, kusvikira izwi ratonzi driver ndiri kukumbirawo kana usina bvudzi rangu ipapo ndiri kukumbira usaenda, nekuti mukaenda neni imimi vacho muri kuenda neni ndimuchapera kufa. Zvakaita kuti vatore chitunha zvikanziso ndoda kukudirectai, ndoda kufamba nemi kuti muonomba munosiya kofini yangu. Chokwadi vakanosiya kofini pane imwe nzvimbo inova ndiyo yakanga iri pamisha pevamwe vanhu, asi mapurisa vakazoti ivo pamutemo wedu zvinonetsa, kana muchida kutaurana pane nyaya dziripo munotaurana, but mutumbi uchirespekta chikonzero vafi vane kuremekedzwa kwanoitwa vobvarisa kumochari. Asi vari kumochari ikoko pane zvaitika. Saka mashoko andinawo ndeyekuti madzimambo enzvimbo mbiri dzakaurayirwa munhu nekunobva munhu vakagara pasi kusanganisa nemapurisa vakataura nyaya dzavo dzese, asi nyaya iripo panapa ndeyekuti veukama wamunyaradza vari kuti izvo hapana anoda kufira nyaya isiri yake, nokuti mufi ari kutaura achiti veukama hwangu ndiri hama yenyu, asi mukandiviga ndisina mapasa akakwana ndichauraya imimi. Saka kutaura kuno kwatiri kuti mukomana uyu achiri mumochari yekukwekwe, asati avigwa ndo update yamunyaradzi achiri mumochari. Mutumbi chitunha chamunyaradzi chichiri kamumochwari hasati avigwa. Makambotaura ka-update yokuti pane pamba panga pane kamatengi emvura maiwanikwa muchibuda ropa. Ichokwadi muri yeZimbabwe kuno munhu anga chiri kuSouth Africa anga ari mukati mekutaura achiti pakukuva ari kwomukomana uyu ndinogona kunge ndine hendi kana kuti ruoko rwakapinde momwe ndire chimwe chandiri kuita. Mukomana uyu pane zvakatanga kungomunisa ari kunyika yeSouth Africa achizodzoka pamba pake pane inonzi Jojo Tank mukati mekuti kana kavhura paibuda mvura asi panga pakutobuda ropa kana kuti blood, uyezve pavakaenda kumasiwa chida kunobatsirwa mbiya dzakanga dzapiwa vanhu munamati kuti dziitwa idzodzo instead yekuona mune mvura manga makutonuka mune blood zvakabva zvamira zvakadaro. Asi iko zvinozvi regai kuti chiti pazora nhasi mhuri yeZimbabwe ndichatsvaka sekuru vamunyaradzi vana sekuru vake dzimwe hama dzacho ndivabvunze kuti pari zvinozvi nyaya yapapi uye zvisiso zvemazuva awanda muri kufunga kuti muite sei. Mazuva akabuda nyaya iyi vakomana vaifungidzirwa kuti vane chekuita nekufa kwamunyaradzi vainzi vaifamba nemunhu uyu anogona kunge akavatuma kuti vanouraya kamunyaradzi. Right, vakomana ava zviri kuzikanwa here kuti vari kupi izvozvo? Iko zvinozvi hapana kuri kuzikanwa kuti vakomana vari kupi. Mashoko yawo iko zvinozvi tizoti vakomana vari kupi hapana ari kuziva. Vakomana vanofungidzirwa kunzi ndo vakaita izvi vainzi vane kufamba kwavari kuita vari mune mota, asi panguva inowe zvanga sina umbo wakakwana pari zvinozvi havasi kuzikanwa kuti vari kupi kana kuti vari papi. Asi varidzi vemwana akafa vari kungoti hatikwanisi kuviga munhu kana achinge ati mukandiviga ndisina zvakakwana ndimuchapera kufa. Saka vari kuti tiri kusvika kufa nekuti mapasi achona hatisati ave nawo. Zimbabwe manzwa ka-update yamunya chitunha kana kuti mutumbi wamunyaradzi uchiri kumochwari hausati waradzikwa, hausati wavigwa. Benias Mwabvu wamuka seko nhasi #maprofita ndinonzi Willard Kameyo Dread paBelvedere pariseko paBelvedere nhasi. Muprofita uyo anoda mucheka ndinonzi Erenia Maoneke ndiri kunoku kumudzi kuriseko kumudzi nhasi 6 minutes to 11 lekezani kandichemere muchintaro Agatha. Semudzampata tirove pakatseka-tseka, semudzampata tirove pakatseka-tseka mcheka, semudzampata tirove pakatseka-tseka mcheka, semudzampata tirove pakatseka-tseka mcheka, semudzampata tirove pakatseka-tseka, semudzampata pakatseka-tseka, semudzampata pakatseka-tseka, semudzampata mcheka pakatseka-tseka ra, semudzampata kia pakatseka-tseka fo, semudzampata fo kia tapio fo ra Avana tu tipekisha ni mturai mambo kia Jumada wakachuweba kimilikia ta Jumada wakachuweba kimilikia ta Simpini tu warabai reporting Simpini tu ta warabai fo Kia fo rikiti vo tsudrai papa Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba ndiri mukati bekufamba dziri kuitika matimano wose nyika ino wamukasaigo zoko vanoshedzerwa netari chifi marange mapuranga homwe baba namai Oden vanowanika zvavo paGlenview
vakabala chimuti pali chagarika ipapo Yes. wamukaseko netsaizenge mailara pamuchidalala wacho mamukaseko mbuya lara ndisikakakana taxi driver wandanimba akabala chimuti kwanze chinoerezwa desire chigwendeza wamukaseko taura ikaleso wamukaseko wanishinda kuti Sandra Maganda kwanzi ndikupa isando bababati kwanzi ndikupa chipianiso Naniko? kwanzi ndikupa isimbiso Nani? mucheka ndisa anoshinda Sandra Maganda Sandra Maganda. kwanzi pamarova ndiro ya baba Yes. kwanzi mandimutsa pananga ndiri Sandra. KB anengandopinda pamwe wamukaseko apamela nenge chimutakabela kuti zve handikangano chiza kuti ngoni dzashe mabhuku kwabula wayo ndisikakangano vakabela chimuti wamukaseko achiza kuti iye achiza kuti Melissa Foster akabela chimuti handikangane Petros Foster pamuchedina madhara handikangane kuda kwashegoteka Rebecca Foster Terence Bobo main actor baba Kaiten ndisikakangane Isiyo Tembo nemurandakadzi wake Queen Memo Maruma hoko chimuti vakabela kuti zve wamukaseko Queen Esther kana ngoni banditi chimuti vakabata Rosemary Marongedza vanomucheda 6 minutes Miriam akabela chimuti pamucheda Ana Mukaro wani mukadzi anomuti muchina anofamba kastepi kanonzi National FM ndi Ana Mukaro muchina Right. akabela chimuti paka muri yaZimbabwe 27-28 palusaka paka palipo mkoma KB paine mutambo ngochinzi ndi waro yekuti asiye wati apo pakazoitika nyaya yemukadzi akaita chishamiso chokuti akawanikwa muviri wese uchibuda ropa mushure mekunzi mukadzi uye anga aifarira kuti kana ari kukaitika rufu anofarira zvituna anenge achitofarira zvekuti anotoudza kuti dai munhu uyo anonoka kuvigwa chaanoda chiri nchekuti iye anga ari mumba mezvituna Pulo man selector. Chii chakaitika kulusaka? munhu aifarira zvituna auya kuzobatsirwa nenyaya yekuti munhu aifarira zvituna Okay. kana kukanzi kwafiwa anotofarira kana kutopinda mumba mune chituna zvoita kungovemo kwake achiona pakarara chituna Ufara. zvaimufadza zvakatozoonekwa kuti apo dambudziko rake ranga rakare kuti buda mwiri wake waibuda ropa wese ndopa zvakaonekwa nekuprofita kuti munhu uyu akatanga dambudziko iri mushure mekuti baba vake pavakafa paakaona chitunda chababa vake ndo pakatanga nyaya izvi ndopa zvakakanganisika saka anganguva munhu anofarira zvituna asi zvakazonakidza musi weSunday ari mukati mekubatsirika achionekwa mwiri wake uchibuda ropa chino chinhu chakashamisa vanhu vakawanda kuti ropa riri kumbobva pai ari kumbobuda ropa zvaita sei Mubatsiri akabatsira mudzimai uyu akati chii chakaitika kuti atange kufarira kuona zvituna. akatanga kufarira zvituna pakakupedza kuona chituna chababa vake pabody viewing yababa vake pakatanga kuizwa kuita kuti mbane mhepo iri kunzi pakufa rufuro rwababa vake pane zvanga zvakaitika zvekuti baba vake vane mushongo wanga nawo kusanganisira kubatanidza nevana so baba pavakafa mwana achimona chituna chababa ichi anga kutongofarira kuona zvituna akatonzwa kune rufu acho daindainda ikoko Ende aitoenda. kureva kuti kwanza aitomwiswa ropa rezvituna izvo zvituna izvo zvainoonaka aitomwa ropa razvo bati zvaitika asinga zvedu zviri kufamba sei Aisaziva kuti zviri kufamba sei asi kutanga kuzobuda ropa akazvitanga rini? zvokubuda ropa akatozozviita izvezvo nguva inoyo ari mukati mekubatsirwa ndo paakabuda ropa nokuti chirwere changa chiri pari ndechekufarira Zvituna. kufarira zvituna ari mukubatsirwa ndo pakatanga kubuda nyaya yekubuda ropa paari kuti ropa iroro aitorimwa rinofanira kuti ribude paari Hey, akabuda ropa rakawanda sei? aita zvokurutsa ropa Aita zvokurutsa ropa achirutsa dzimwe dzenguva niko kavanzika mushure mekubatsirwa zvakanzi kudii nemubatsiri? zvakanzi izvozvo zvaitika izvozvo ndo zvinoreva kuti munhu aporiswa ndo zvanga chiita sei ndo zvanga zvichinetsa paari so ivo vari kumirira kuti zvinhu zvisina nguva zvakaitika musi weSunday zvinhu zvisina nguva vari kumirira kuti vaone kuti zvaimbofarira nezvaitika paari zvichiri kuenderera mberi kuti vaguve neansa yekuti munhu aita sei apora. Mukadzi uyu akura sei? 37 years 37 years. Ane mhuri here? atori nevana vaviri Akaroorwa. Ari pamurume. Ari pamurume ipapo ndo paitoenzwa kuti kana kwafiwa dai ndaenda Hey, dai ndangonziwo pane vanhu vari kugara mumba mune vanhu dai ndangogarawo imo mungaziva here kuti rufungani rwakaendwa nemudzimai uyu achinosvika padhuze nezvituna? no akakutorondedzera iye yanga iri secret yanga iri maari yokuti kana kwafiwa kunyangwe murume akaramba akati tine basa rakadai so anofanira kuti aende kazhinji aiti nemurume wake vaiwanzonetsana nenyaya dzekuenda kumarufu but murume aisaziva kuti chii so pakuzotanga kurwara nepakuzorota dzimwe dzenguva akatobata kaundi cup yeropa achimwa dzimwe dzenguva mangwana kusina achimuka anotoona murume wake ukatsvuka wine kune ropa ende cup yechiropa kuti ikatsara ine ropa but nozora unozvakaita sei zvavakaita zvine ropa
so murume anopopora chiti nguwa yakawanda tainetsa nenyadzi kumarufu but ndaisaziva kuti dambudziko riri mukadzi wangu ndiripi akutopopora kuti ndikasaenda ikoko racho redambudziko pati pandakatanga kuita zvinhu izvi ndo pandakaona mutumbi wani wababa vangu kunyangwe vavigwa ndaingoti dai ndaramba ndichingoona chituna chawo. Lusaka yasinka Black Paul Muchaka ndinonzi discuss and desire chigwededza all the way from Bakasa 20 minutes past 11 National FM radio ndiso tine chikunyana ndiso tine chimuti tinoteererwa nedzimwe nhefenyuro tatsikwa 0 Baba Isabel tarisa one zviri kuita WhatsApp platform haikanyemba amai awo chawakadya chapfuka ndinonzi maisamu kwa ganda nzara. Hey, asimubatsiri achibatsira ka amai ava vaifarira kuona zvituna ndofunga kushandiswa kwavaiitwa vakazorutsa ropa. Akati ivo pane here urombwa kana kuti wakabva kuhama neshamwari kana kuti pane kubata kwawakaita vari vega. No, kubata ari vega apuna asikuti zvakashandiswa. That's why basa iri rakabata zuva rekufa baba vake achiona mutumbi wake wababa chitumba cha baba vake ndo pakatanga kurwara kureva kuti iye zvaitwa simo maari asi ninye kuti baba vaenda kureva kuti pane zvaiitika zvisisaitiki. Right. Maprofita vakarohwa mucheka ndiye zi kufira pasowe Comrade Derezina padombosha wapamunga. Mati mumu wacho akafira kumozambiki ari pasowe saka mutumbi wakatodzoka ire kuZimbabwe ako kana wafa watu tsudzirai chimwe tozopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions. Kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndakutaura pana pamukoma KB inyaya yepahwedza nyaya yekuhwedza yakamira sezvizvo. Pane murume akaroora mukadzi wake achibva aita vana vaviri murume uyu iko zvinozva munhu aishanda kudhorobha asi mukadzi wake ari kupi ari kumusha. Mukadzi ari kumusha kudaro mukoma KB nemuri yeZimbabwe aiuya apo neapo ende murume vanhu vari kuchema nokuti murume munhu aizama kuvaka musha wake ende anga achisimudza musha wake zvokuti kuvakawo dzimba dzakanaka achipenda achiita sei munhu ari kufenzawo newaya yakanaka payadhi yake asi murume uyu haana kurwara kwenguva yakareba akarwara nguva diki. Panguva diki iyoyo akakwanisa kutaura mashoko ekuti inini ndogona kufa pakurwara kwangu asi kana ndichinge ndafa ndine mashoko andaida kuti muzive chandiri kutaura imhosva yandakaita ndoda kuti ndione nzira sokunzwa kwangu kuti vanonamata vanoti kana uchinge wafa unofanira kunopinda mudenga rakanaka nokuti kune nzira mbiri dziriko. Ndiri kuda kuti ndiende nzira yakanaka ndine chivi chandakaita mukuberekwa murudzi rwedu asi kana ndakundikana kuchitaura ndisati ndafa kana ndichinge ndafa ndine mashoko andaida kuti muzive chandiri kutaura imhosva yandakaita ndoda kuti ndione nzira sokunzwa kwangu kuti vanonamata vanoti kana uchinge wafa unofanira kunopinda mudenga rakanaka nokuti kune nzira mbiri dziriko. Ndiri kuda kuti ndiende nzira yakanaka ndine chivi chandakaita mukuberekwa murudzi rwedu asi kana ndakundikana kuchitaura ndisati ndafa kana ndafa ndisina kupupura chinhu ichi kuvigwa kwangu kunogona kunetsa kuti ndibve panyika mundiise pasi nokuti mashoko angu anenge asina sei asina kubuda. Ndiri kukumbira kuti pavanhu vanouya pandiri vachizondiona ndibvunzisise dzimwe dzenguva ndirogona kutaura asi ndiri kulemerwa ari kurwara. So murume uyu mukoma KB aidanana nemukadzi wemukoma wake ende anotofungidzira kuti mwana umwe womukoma wake mwana wake ende mwana uyu akatopiwa zita rake iye achitobvisa mari kuti mukoma ndiri kuda kupa zita remwana wenyu kuti Washington Marimira. Asi vaitamba vachidanana kurwara kwakuita ari kufa ari kuti iye ari kufunga kuti akafa akadaro anogona kuenda kunotambura chikonzero aimbwendewo kucheche asi apakaita chivi. So akazosvika pakutofa asina chaataura asi chadzorora mukoma KB ndiri kukumbira vagari vari kuhwedza pane murume akachererwa makuva anokona kuita 6 vachibata dombo 6 kungoti tsvaru 1 mita dombo risingaperi asi dzimbo idzi dzitori nemamwe makuva ari padhuze vakaenda pavakachera rimwe gora baba vake riri panext vakanomboona dombo but ipapo vakatowana dombo rinoratidza kuti riri kuti ovharepa kunopinda mugora baba vake but baba rake pavakacherwa hapana kuwanika dombo. Kusvikira vatishedzai munhu utungamiri hwakuita zvaakuitika izvi munofanira kuti mubhadhare nokuti nzvimbo dzamachera meseji dzese idzi
ndiani vane zvimwe zvavachazoita pamusoro penzvimbo idzi zoda kufutsirwa vedu vamusakugare makadaro mukaona zvadaiso zvino zvazvinoreva fambai ndokutsvaga mubatsiri akaenda munzvimbo yehwedza haabvi kuhwedza achibva asvika zvikanzi ndiri kuona munhu yaane mashoko akataura vane zvavakaudzwa nemunhu asati afa ngavauye mberi kuvese ndobva wamira vaitosvika kuma7 mukoma kepi vachingoti ini akanditi ndine zvinhu zvandakaita uya ndipupure but pandakaenda hana kupupura ini ndine zvandakaita asi ana kuzozvitaura achizi ndizvo mukadzi wake ngabvunzwe ndokubvunzwa veukamabvunzwai hapana kana 1 munhu angane nyaya zvadaro baba pande zvikanzi ndokusaka tashedza mubatsiri tiudzei zvikanzi ndiri kukumbira kuti mutore munhu uyu ane mabhuku ake kubasa angainawo mumabhuku imomo tingatadza kuziva mashoko arida kupupurwa nemunhu uyu angatadza kupinda munjere dzangu but panotangira nyaya yepanoti zvibude ndapaona ndiri kukumbira kuti mubuditse mabhuku emurume uyu akapedzesera kuti paakabva kubasa achiti haachakwanisi kuenda kubasa akurwara mabhuku iwawo aanoti kyangu akaenda mamwe anosara but iwo hamasiye mabudisei timbomatarisa ndobva abuditsa mabhuku zvanzi muzukuru kana kuti mudzimai vhura mabhuku ndobva kuvhura mabhuku ndobva vasvika pane imwe peji mukoma kebi yavakaona yanga ine mapics maphotos akatorwa murume uyu aine mukadzi wamukoma akatobata mwana right mwana uya wakapazita ndo aripo ipapo ndobva wavhura kuseri ndobva waona kune rimwe piki zvakare rakatobuda amai guru nababa munini vakashaika vakatombundikirana vachiratidza rudo piki iroro mukati maro muine zvidziviriro mune piki nezvidziviriro baba munini namai guru vachitotsvodana vakambundikirana rimwe rachona vakatorwa ari baba munini nemudzimai mai guru nemwana pakati pakabuda piki iroro zvikanzi ndinovimba kuti apa ndova nenyaya yesa ndo zvangachida kuti nokuda kwemashoko aya munoti kudive rudzi ndo pakatanga kubuda vanhu vakawanda vamachivedzera kuti takambozviona izvozvo pane patakamufungidzira nguva iyoyo mukoma kb mukadzi akabva abuda ndokuenda muchimbuzi achibuda muchimbuzi ndobva apinda muma ndobva amwa mushongo makonzo amai guru vaya vekuita mwana namama munine kufa ndobva amwa mushongo makonzo ndokutakurwa vanhu vakutorutsa munhu vakurutsa muisai munhu mvura kumuisa munhu mvura kuenda kuchipatara mai guru havana kufa vapenyu zvikanzi kuti tigare matare hazviiti mwana uyo haasi wedu mwana upi mukadzi amwe zvinhu izvi haasi wedu muroorwa pano izvozvo ngatishidze vabereki vake vari kuuya musi wesatade nekuti hama dzake dzimwe dzinoenda kumabasa musi wesatade uyu ndo pari kuenda hama dzachona watakatarisana nawo but mukadzi uyu mukoma kb ari kuenda neescort akachengetwa anogoda kufa abereki vasati vauya anyaya izobudiki mushakabvu sezvo pakacherwa makuva anosvika 6 akazovigwa here pakabuda zvinhu izvi akabva avigwa but zuva iroro munhu asati apedza kutovigwa pachiitwa zvinhu izvi ndo pakamwa mukadzi wemushonga uyu murume yakatosara otovigwa uyu guva rakuchichereka ka zvaakataura kuti kana zvisati zvabuda izvozvo handivigiki chikodzero handiri kuenda ndaunopinda denga so maiguru izvozvo chiri kuchipatara rekoti wakumba maiguru vatowekumba maiguru vakutotsvaira vakutosuka-sukawo nevamwe but mudhose mavo kusanganisira murume wavo itekiteki tight security maiguru vane mhuri yakura sei vane vana 4 iye mwana wekupiwa zita nabamudiki mwanai mwana mukomana ari panambani ari pa ndokekupesera ndiko kumalizira but bamukuru vari kuti kudini mukoma iko zvinhu zvatopinda bhizi vari kutoshiedzero mushure mekutorerwa mukadzi mushure mekuitirwa mwana ndinda kupinda bhizi rekusaenda kubasa zvakare kuchengeta munhu kuti asafi bamudiki vekushaya ava vanga vane mhuri yakakura sei bamudiki vangane vana 2 vangane 2 chete bamudiki chakanyanya wechi 3 ndianga ari kwamukoma tosubtiteka kwamukoma ubva wasara ne3 kuri vati vanga vatori ne3 but problem akanoitira mwana wechi 3 mumba memumwe munhu ihwedza akuti kunobva chiremba ndokunobva chiremba simba komanda chinomakwadani
Ameno. Nai baba Isabel ko amai vaya vepoto vekuti mukandipa poto yangu mwana muchamuona achamuka ko zvakazodiniko ndinonzi amai soko ndiri kunoko kwa Mutare. Icho kwadi pakupedzesera pavakatera kuti tatenga poto yedu vakati vakunoona machairman vanova ndo vakambotonga nyaya iyi asi pakupedzesera madzimai vakatizo ndichauya mukoma wangu ndichikuudzai chikonzero nyaya iyi handisi kuita ndega ndiri kuita nevamwe vakuru venzvimbo saka pose pandinouya ikoko ndinenge ndataura nevakuru saka ndichauya patakamira ndipo kuti vachaita sei vachauya asi sekutaura kwamakuita takuvatsvaka. Please vatsvage nokuti mhuri yeZimbabwe iri kutsvaga update pano. Rega ndingoshevedzera kuti amai vekuHeathcliff vane mwana akafa mushure mekuti vachipopotedza nemunhu vakaona nyoka munhu akati parufu penyu vakauya poto yangu yakabva yafa nditengerei poto yangu muone kuti mwana wenyu haamukeri ndiri kukumbira kuti sokuuya kwamakaita nenyaya dzokai ruzhinji rweZimbabwe rakuda nyaya yetizive kuti nyaya yasvika papi. Is it Heathcliff or ECV? Aiwa, Heathcliff. Heathcliff. Antananarivo. Maborodero kopesikosika amai kana makateerera kadzokai nenyaya vateereri vari kubvunza kuti zvasvika papi. Ndine mashoko pano ari kubva kuvasawira vedu the original Earth Movers. Security iyo kuwedza right ngaigare yakachengetedza mudzimai iyeye. Tiri kuda ka update musi weMonday ndinonzi Musondosi tine makumucha ndiri kunoko kubhindura tinotenda muri yeZimbabwe nokutandadzana nesu muchirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM radio ninchemero wakanyemba bonzo pabodzi kana Bozhongora tinodzoka zvakare musi weMonday papa Isabel ndiri kuona vari kutsvaga ka nhamba dzemubatsire mucheka. Chokwadi muri yeZimbabwe namba yacho ndi 0789 789 616 0789 789 616 neimwe inoti 0780 258 564 0780 258 654 0712 910 770 0712 910 770 neimwe ndi 0775 333 182 0775 333 182 ndinovimbo ndidzo namba dzacho vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati namba dzisinganyadzise namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabhipa sa Rebecca Foster Rikiti Vukanyemba na Bozho chepa wedza icho mudzimai wekudaka kuzura ari kudaka kutiza nechokwadi ngambomira izvozvo mutsavese vari pasi pasabhuku Nyamutumbu ku 44 baba vangu bamunhenga Birida netimu Mashasha A to Z ndinonzi Hita Nyakarenga baba ropa ndiri kunoko kumandara ichokwadi kuti chikwata chena